not safe. But I'm failing to understand how did I provoke him? Let us go back pakuti Freeman anowirirana nakilati here kana kuti avatambe vese. Handizoziva hangu macloseness evanhu papo handidi kunyepa. Maybe or maybe not. Wati ndiani Freeman, Popten na Jayco ndo vaiziya relationship yenyu? Ndiapa mwe ma-celebrities aiziya relationship yenyu? Avo ndo vandataura nawo after zvabva kukandwa. Vamwe I think namwe ndizoremember ndichingokutumirai mazita. Saka Freeman ati chi pakandwa story yako online? Angarutonditsurawo kuti hazvina kunaka zvekuposta uchipa maideas because uyu munhu ane imba. Ndikatoti aiwa ndakabhaisa chichichi that was it. But ndatomuti ndoita apology or ndoita leilo. But it's up to you. But I think to fight in war and unonge zvinobuda because ndiri wairiziya hazvizi zvinowani kwaari hazvizi zvinowani kwauri. But mese muri tu matadza kungoendela because kana kumba yange ichifungirwa yaifanira kuramba ichingofungirwa than nothing bad. What about Jayco? John Cole. Ndiye munhu wandaita I think an hour and some minutes with him. Ndiye munhu atataura. John Cole andawakadzere. John Cole haizi ngochani here? Ndakambonzwa makunga uchinzi anoda varume. Aiwa isingochani ari straight. Ndakadana na buru nge cousin yake ro buru wake anonzi baba Chloe anogara ku Sweden huko. Ndakadana na nini wake akabeba pa social media kama namubloka ini. Ati unotaura zvemunhu aindisvira iwo usipo autogare futi kuEurope. Hey, ndamuposta because akandita handide. Iye aindisvira akandinyepera futi iye buru wake baba Chloe akandinyepera kuti hana mukadzi iye anga ane mukadzi. Imagine kungofambira mboro yangu ndandine mboro hombe kainiwe ningiwe. Ndandine mboro hombe. Kwiti ndaenda papage renyu ndiri kuona yakanzi yenhumbu iyo venye chitu ko Popten ati chi delicious advising uri akila mimi kwinika kati chida opera mushere zvinopera mushi because vanhu vari kuda side rako rakakosha dia kuitira kuti vanhu vatoziya izvinotaka kuziya kuti Lisa aitokuziya zvinorerutsa zvinhu izvozvo zvinorerutsa zvinhu because makazoita chihure chekuti ezvinandowanga kuona vanhu vanokuti uri kunyepa kupakazowana vasikana vada kuuya vachikurova kuti uri kunyeperera kilati unoziva unouraiswa nezvinhu zvemanga fatika kwini handisi zvinhu zvekuchepa kana kuti munhu uri benzi ndozvanandiri kutaura paipai kuti ndaprovoka here tomboti ndiri kupenga ndiri kumba handiziye aiwa uri murudo kana uri murudo nemunhu unoita yese yese iwo hatitombokublame pla futi pamwe une nhumbu saka anenge ari mahormones emwana ndiye ari kuita kuti ufunge kila. But I had not my any bad intentions, whether being a fan, being obsession, whatever you may use. So usisiri fan iwe utori hure rake kana wakatomboona mboro yake kuti mboro yake iri normal size haina kukura haina kuita diki is just normal watohure rake ukangodzamara waona zvinhu mukati mependi memunhu hure kana munhu aine mukadzi kana asina mukadzi unenge ungoriwo friends with benefits but iwewe uri hure rakilati. Maybe quid. Ko Popten ati chi Popten ko wadi kumbonogara na Popten ane mukadzi here? Kuzipadza vanhu nende kunotsvaga na imi. For security reasons ka ufunga kuti kugara wega nayo unomuka wakafa kani muZimbabwe mune nyaka umiwe. Don't take this lightly my girlfriend. I said your life is in danger. Go somewhere safe. Please wait. I think Queen Jaitika. Oh, you are ready to go and meet your ancestors? Kana da kutumira vanhu kuti andiponde I think ngaatumira. Chiure chinouraisa. Hauziriwe kutanga unenge wafa. Ndizotiza ndibva ndada kuzama kuda kubatirira kuti aiwa no. Iwe kana wachifila kuti I deserve that. Queen kana zvaitika munozongozvinzwa iwo masocial media. Lisa ane vana vangani nawe? Ane vana vangani Lisa? Havasi yowe kamunhu kadiki diki kaika kyovhina nemakore mangani naimi
33 ndewa chiko 91. Yo, tiri masemuzera ndiri 191 kaini. Imekwiri mula kuti nyepera manje. Ndinenge munhu mukundosvikirwa nematateguru eZimbabwe ndosaka ndichita kunge munhu atichembere. Big board. AIDS inochembedza futi. Kana uchimwa mapirisi manhinga ma-ARV unokasika ku unogena weight. Ayo kutochembera anochembedza mapirisi iwoyo ma-ARV anochembedza. Imi mune you have a big board. Handizoziva hangu kuti kudhara mama akadii. Ndakangogara ndakadaro. Ndakagara ndiri munhu majinzi ekumba saka. But ndiri munhu wa91 zvaunotondoona kudai. 91 18 September. I'm a Virgo. Saka makakomborerwa zvenyu. At least mune murume ari upstairs zviri kufaya. Murume uyu ndi number 2 ndine 3. Varume ndine 3. Yes. Ndiri umwe nyika kana idea. Ndingaite one boyfriend. Munhu anosvikirwa nematateguru eZimbabwe. Ndenge chiroda mboro dzakasiyana siyana. Ndokutoti mashavi ari pandiri agare mushe. Apa ndinokuona idzimwe nguva mine munhu wenyu munotomboposta vamwe havaiti jealous. Vakadzi vacho vanondipaparika, handipaparikirwe nemukadzi wemunhu because handimupaparikire. I think it's just a mutual respect because vese varume vandinawa vane vakadzi. Because ndiri small house. I'm 3. Uyo wandakaposta uyu cover uyu ndiye asina mukadzi but uyo is too slow. Handisi kuziva kuti tiri kuenda tiri kudzoka tiri kudii mwe musano mukachitida mwe musi chino mwe but varume vanhu ningi Mercedes Benz yandofamba nayo ndakatengerwa number 3 makasi. Varume vanhu vane order so I understand you zvako kana uchiti waidana na Killer T because vane ka focus wako anga ine focus Killer T anga ine focus here. Focus, what do you mean? Focus pakuvaka kuti waimbokuvakawo something womboinvesta mauri chino anga ine focus here besides kukurova it was bad but zvimwe zvanga akanakira Killer T ndezvipi? Musataronge munhu akafa mupenyu. Aiwa tikutaura pakuti relationship yapera uchiri kuda kudana naye naiwe zvauine ngozi yechichawa chai pakadai ndatadaiwa ndati past tense yedu chata kutonga afa. Aiwa past tense apa asisina unless kana uchiri kumuda uri kumuda here ndakutomukwata kwini asi kuri kunzi ukanzi une nhumbu yake aiwa kusvika watofa unenge uchitaura because mwana anofanira kuona baba wake. Iyoyo amen. I think iyoyo tichakonfirma kana taenda kufamasi taita weti. Kupop 10 anga achikuti chipa kucontact anga achikuti are you safe chete? On that, alright, chekutanga afona akati iwe uri munhu wekuziva ende zvimwe zvinhu hatitombodi kuti tigare pasi totanga kutsanangura inonzi nyaya norondo. I think iwewe sinzi kwakandwa panji chingogashira panji usi unless iwewe wacho wanga achikusimbisa wakagadzirira ndikataiwa kutogadzirirana ndisina inini handisi kubatikana kuti paitwa that post kana kubatikana nemashoko ake ndiri mushoko because he was saying kana uda kuchema chema ndikataiwa voice rangu ndofunga kutorimba voice rangu rengoma rebrongwe kuti voice rangu iraiwa kupana asingarove pana inga ndakafarisa kutorova chaikoko pano panorohwa koko ipo pano nembanje isitirwana ukuru zvekana kana uine mukana wokumboti umbotwasanuza we don't judge, we listen, we don't judge, so you are not alone my dear. Ndakatotaiwa zvekuchema no saka anga achitaiwa from as far as I'm concerned iwewe if you feel kuti maybe you want to fight back to text to anything for now what's best is chimbo receiver ndashira zvawapinda. Aiwa saka for now iwe chimbonoteerera zvandaposta izvonzi kuti zviri sei unondifonera ndo namba dzangu ndo direct contact yangu iyo unondifonera kana paine zvimwe zvauda kuwedzera. Ndo zvandiri dia ndinongoburisa sezvazviri handiri kuzoiswa mashoko mukana wanzi kwini vakawedzerera taurai nyaya dzenyu mega ndosaka ndichiposta zvakadai vanhu ngavataure nyaya dzavo vega. Anditika love you sweetheart. Happy New Year.
ongwas ndina maine